Vazukuru muri bwino? Vazukuru makadi henyu? Tiri kwedu makadiwo sekuru. Tiripo. Mabwera? Mauya. Tauya. Kubwera kumwachita nchiyani chanetsa? Kuuya kwamaita chii chanetsa? Ya, isu takauya panapa mwedzi wapera musi wa 8 nenhaurwa yekurwarirwa nevana mumhuri pamwe nevabereki saka takaona kuti matambudziko akuramba achingowedzera haasi kupera saka takazoendawo pasocial media ndokubva tazoonawo vamwe vakabetserwa ipapo nasekuru Nyangatayani ndokubva tazofona panhamba dzaibuda ipapo kuzosvika tabatana nasekuru ndokubva tazouya kuno takauya nevabereki semhuri sekuru vakaita hakata dzavo takabatisiwa mapepa akatsuzawo mushonga mumwe nemumwe zvichinzi pakati pedu ipapo pane mumwe wedu akasviba mukubata kwatakaita saka sekuru ndobva vaita hakata dzavo muchembere wedu isisu vano vakatibereka ndo vakazobvirwa nemoto mumaoko asi tanga takapiwa zvinhu zvakafanana saka vakazenge vari kubvunzurudza kuti sei mabvirirwa havanokwanisa kuzotipa mhinduro dzinotigutsa kana sekuru havana kugutsikana nazvo vaita sekunge vari kupikisa ndokubva sekuru vazotipa mushonga ndokubva vaita muteyo wavo vakavakomekedza kuti siyanai nechi nemabasa amuri kuita nekuti zvinhu zvenyu izvi ndozvikupozitiresa vana tikangorapa vana chete zvinhu zvisina kubviswa muita se vana havapore mm. Saka nekudaro ivo vageza ndokubva tapuwa mushonga ndobva taenda. Saka musi wa 9 9 kana kuti 8 mwedzi uno papera mwedza ndokubva tazofonerwa nemunin'ina kuti amai vadonha vachibva kunogeza kuri kumanheru. Tikati ah vadonha zvikanzi vaita sekunge vastroka so. Tikati vari kutaura here zvikanzi vari kutaura ndobva tangoziva kuti haa haisi stroke iyi. Vakadzokora kubata chi mishonga yavo iyaya. Okay. Eh, asi sekuru vangu vati musaita se Musabate. Musabate mishonga iyi. Pane vanhu vakawanda apo tita kuti tibate chi vanhu vekusaidi vekunze vari kuuya mumusha vakubata mabasa pamwe chete nemi. Saka iwo ndikuona sekunge paita mazuva vakabva vashora mishonga yasekuti haa ndofunga haishande. Saka isu takatozoona kuti mishonga iyi inoshanda. Nazvino patwa nechidimbu chesvondo vakabatikana vakatorara kumba kwavasokwanisa kutofamba. Eh, ndo chiitiko chachaita kuti tidzoke kuna sekuru zvakare. Eh, imi pamakauya kuna sekuru muchiti mhuri manga mane matambudziko ekurwara makamboita rufu here ende pane kwamakambonozvitsvaga here kunzwa kuti ndiani ari kukonzera matambudziko aya? Rufu harisati raitika zvaro asi kune mwana wemunina wangu ini ndakati tangei aita kakudonha tikati haipfari saka iye akambofamba ari ega ndofunga musikana wacho ane 13 years iye ane chipo che 6 years achingofamba apo aimbofamba ari ega vachifamba chamakinzi no mumhuri mamakaberekwa mune munhu ari kubata bata imo Saka zvinonetsa kuti uzonongedzera vabereki mai. Eh. Eh. Dambudziko harina kupera. Ndobva zvazouya kune mwana wangu inini because zvino ane 4 years. Aitombofamba achienda kunotamba ndokubva atanga musi wakatanga akaita sekunge arohwa nezvinhu so uri usiku kuma 5 5. Vaita sekunge akomoka zii. Ndokubva azopepura. Zvikanzi ah ibuka rida kutanga takamufamba kune vamwe. Vamwe vachingoti oh no harisi buka. Oh. Vamwe vakati no harisi buka. Mwana ari kurohwa nezvinhu. Ndozvikonzera kuti akarohwa papa anobva agwina gwina so oruma muromo muviri wake wobva waoma zvese. Ehe. Ozo obva apera simba. Saka tombofamba tombofamba ombo ombobatsirwa omboita zvakanaka panoda kuti simbe paya ofamba obva adzokorora futi. Saka zvinowanza kuitika kana achinge akarara zve usiku. Ehe. Dzimwe dzingozoitikawo saka dzinowanza kuitika usiku. Eh. Ini pamaifamba eh, mapitaura kuti munin'ina paaifamba kana kuti imwe hama yenyu payaifamba zvainzi zvinhu izvi mumusha menyu mune munhu akabata. Ko imi pamaifambawo nemwana zvainzi chii? Right. Takanzwawo zviri zvimwe chetewo izvozvo. Eh. Zvainziwo eh, gogo wechi gogo wemwana vari kupi? Tikati ah ndifunga vari kunyeperawo vabereki vedu kuti chi vanzi vakauya ivavo vakataura zvakarura zvakaita mwana ndase anopora. Ah, tikati manje kuti simudze vabereki kuti tifambe nawo zvinorema. Wanogona kuziti tavananga chihuro. Saka chakazoitika ndechekuti rino taane gore mari tichifamba nemwana namukoma. Ndobva tasisa musoro pamwe chete tikati ah, apo futi pamashure apo baba wedu isisu vakudonhawo futi. Saka dambudziko rikaenda richikura apo tine mumwe wedu mwana wedu munin'ina wedu umwewo anongotiwo akanwawo doro mari dzake anopedzisa akungonetsanawo nevanhu zvisina tsarukano. Isisuwo mari dzedu hadzichashanda futi pese patawanira mari tikungoparadza nekugadzisa urwere. Ndo patakazoti uya kuna sekuru saka ivo muchembera apa kutaura kudai so vakatodonha vasikwanisa kufamba. Okay. Vakutoti sekuru kana vachikwanisa wanouya wondibatsira pazvinhu zvezvibviso musha wochena. Vakazotobvuma zvavo kuti sekuru ngavauye. Yeah, tichitaurira nababa nesu tanga tinawo. Asi nhasi havana kukwanisa kuzouya zvavo. Baba vacho ndo vakatotumwa kuti vaite sei vauye vazotaura. Ah, sekuru ngavachiuya zvavo. Musha ucheneswe, mundu ucheneswa nditange hangu kunamata. Aitaura ndibaba wandi amai. Baba ndo vakatumirwa. Naamai. Kwamaimbofamba uko zvainzi kana mushonga uyu vakanga vaubata kana kuti vanoushandisa kuti vaitei vana vachidonha kudaro vana vachirwara chii chavanobhenefita ivo saamai kana muchinzwa kwamaimbofamba muchitsvaka kutsanangudza? Vachitaura vanzi ijana iri kuda kutodonha munhu. Saka midzimu manje ndoikutoita sei nekufamba kwatine ndichiita kwekweyo ndo zvaitobatsira kuti chi vanhu vasazofa munhu. Saka tiri mumashure mawaimboramba takamboenda tese baba vakitango kakupenga zviya izvi nokuti vanoti dzimwe nguva mwedzi pamwedzi vari mumba vakarara vanobowa semombe so baba Saka vabowa kudaro vanogona kuti mangwana acho pfungwa hadzisina kumira zvakanaka. Kana kuti voti vada kubuda nepahwindo vototi pamba panapa hapasi kuita sei hapasi kugarika vachiudza futi madzimai avo kuti ngatibudei. Zvekuti imwe foni yatanga takavatengera yakatozorasika musango vachivatsvaga. Saka takamboenda navo ivo baba kwatakaenda navo kumaprofita mavo vakati mumba mavanorara mudaita sei muda kushandirwa. Saka ivo vakanditiwo amai vai hatisi kunyatsogutsikana nechi vaiti mune zvinhu zvirimwe. Hatisi kugutsikana nezvataurwa nemunhu asi nini manje pandakafambawo ndakanzwa kuti chi mumba imo ndo mune zvinhu zvipi zviri kutambudza chi musha umu. Zvakabva zvatozobatana nepatakauya pasekuru apa ende hatina kupokana nazvo nokuti sekuru pavakatitaurira pavakatitsanangurira padare zvakabva zvangobatana zvangobatana nekwatakafamba uko. Tikati hapana kumwe kwatichaenda rega tibatsirwe panapa. Saka hamuna mbodzera ana sekuru venyu imimi sevazukuru because amai ndikuziva kuti vanenge vaine kana hanzvadzi dzavo kwavakaberekwa. Makambowana here mukana wekusvitsa shoko iri kuti kwatiri kufamba kwauko munogona kunge musina kutaura kuti amai but munogona kungonotaura kuti vabereki vedu ndo vatiri kubata mungatibatsire here ana sekuru makambozviita? Izvozvo tatisina kuita. Asi ivo through vanetsana nemunin'ina uyu nekudonha kwaita mwana wake. Pakazombobuda mashoko aya ekuti imimi ndimi kuita sei kuvhiringa mwana uyu. Saka ivo vakazviramba. Varamba kudaro vakazoenda muhama dzavo vachitaura kuti chi ndikunangwa horo. Ndikunangwa horo iku. Saka ikoko vakasvika kwana sekuru, sekuru vakati iwewe manje kazvoita. Enda unofamba nevana nokuti saiti ngatifambei eh. mwana aiti ngatifambei tese imimi nababa tofamba tese eh. Vainzi endai nababa chete ivo vachiita se vachiramba e zvokuti paurwere hwakazoitika hwemwana wemunin'ina hatina kana one day ratakafamba nawo vachiramba kukaramba kwavo vasingatombouya kunoona kana mwana ah. Kana vakauya vaingouya kana kuti zvongoti 30 minutes zvezvi eh. eh, ototi ha tamuona mwana ari right regai regai tiende but takutodzoka. Saka izvi zvatinetsana kuti kusei vabereki ava vasingatiri mungu kuti semunhu wakabereka wana vazukuru vangu ava mm. eh, vaite sei eh, tifambe navo pamwe chete eh. tozoitawo nemubereki asi ava vanga vasingambodaro zvaitotinetsa kuti kuvabereki vedu vachikundika kubva kuna baba naamai hatizivi kuti pamwe wanga wakadzimaidzwawo baba vedu ava kuti vasasumudze musoro ipapo. Ya vamwe vachitaura vaitiwo baba vakatodzimaidza eh. eh, eh, sokuti hapana chavanомbosimudza musoro mishonga ya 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 ndizvozvo. Ndiye mwana uyu ndiye mwana wacho. Oh. Okay. Asi izvi zvaari kunzwa sei zvake? Andoona zvatombori nani pane paakambouya. Paakauya vanga pari worse. Pamashura iyeye mwana uyu akakanga akutosimba toti ha akutokwanisa kutombofamba achitombotiratenderao saka marimwe zuro aya akagwina ka2 nezuro akagwina ka2 ndokubva ati pere simba sezvaari kuita izvi. In fact pamazuva iwayo akazodonha gogo vakewo urwere hwanga wakutodzokera futi akudzokera futi mumashure. Eh, saka tichizonzwa kuti gogo vadonha uko tikati ah, ko zvinhu zvacho zvangotika pamazuva akangoringana eh, kureva kuti wanga wakubata bata zvakare eh. kuvazukuru. Imweyo ndibe kushipirikani pano kuti mankhwala ndokoni mukayanganisise kuti mankhwala aya yakonzewa o yakukonzewa lini ndibe kuda mafara mwe. Zviri kunzi nasekuru inini handina here kukuudzai kuti muende naabereki venyu muchinoona kuti mushonga wapiswa wagadzirwa here pamba munoona mese muchiona kuti vagadzira here vachiitira kuti kuda pamwe vangazorasa mushonga iwowo. Aya makataura saka ndo zvakaitika saizvozvo. Ndibe kuya mankhwala aya yakakonzewa mfiti inchita ngati mkazi angalekelini kumala kuphika chisai alibe kulaiza ndibe kuda mafara mwe. Handina kutaura here kuti muroyi akangofanana nemunhu wemuchikadzi kuti anobika haaregedze kutoraidza anotobika muriwo wese anotoraidza chete saka muroyi achatosvika nguva yekuzotomuka achitesta chete kutesta kuedza mushonga yekuti ine simba kana taina. Ah, makazvitaura makataura. Zviti zvichitike mubweri pano ndibe kuda mafara mwe. Handina kutaura here kuti kana zvichinge zvaitika mudzoke pano? Ndizvo zvamakataura. Apa zvachitika palibe chakuipa. Apa zvaitika hapana chakaipa. Reganichiya. Chimbozorodzai. Mazvinefunika mundinyamure kuchoka pompano. Asi ndoda kuti munditakure kubva panapo kuenda mukati memusha wenyu. Andiri kufika pana ndenda wacho. Kusvika pane murwere wacho. Tozvitendera. Tozvitendera. Saka nhai sekuru. Apa ndichimalemale chamatenda chimwechi. Ndo kupera kweurwere. Tango zvapata mureke. Nokuti zvabata muridzi. Tinotenda sekuru. Zvimara. Zvinopera. Ndo pane shure yedu kuti zvipere vana vasipe mari zvimara macho kumara kwacho pafunika pafike pamuyi pafika pamuyi pakonze pamuyi. Hanzi kupera kwazvene zvinopera asi kupera kwazvene zvinoda kuti nditange ndasvika pamba. Ndasvika pamba pachona ipapo ndokupedza dambudziko. Tinotenda sekuru. Zvakanaka. Ndabva muzukuru nkakafuna nepano leva tipi. Ndazvinzwa muzukuru waida kutaura nasekuru mbotaura zvako nasekuru. Ndakaida kubvunza sekuru ndichibvunzira ana mupuriri wangu avo. Hongu amai ndovawanikwa vaine zvavainazvo izvo zvezvi ende mavimbisa kuti kuti ripere dambudziko iri richanosvika pamusha pavo. Hongu rinopera asi havasi kupara ngozi here nekuti chishona chinoti amai havana ngwe uroyi. Hongu hapana aenda kwavari akati imimi muri muroyi. Vafamba navo vakauya navo pamberi apo zvinozomira sei? Kureva kunochita kwabwino basi. Kutaura kwamuri kuita kwakanaka. Ah, ndabwera wensene. Ava vakauya vari ese zitemu. Apa palibe anangu apa. Apa patori navamwe. Akhala azinji Vanga vakawanda pavakauya. Abwera azinji ndaya akubwera kumachita aku. Ndauya vauya vakawanda. Ndakataura kuti kuuya kwamaita ikoko. Pamwe pa pana mfiti kulodza kubwera kumachita aku. Pamauya apa pane pane muroyi aripo ipapo. Amwe apana unga akakumbukira paiwawo kuti ambalodza. Ava vakatombofungira baba wavo kuti anomuka. Vaigara ah uyu paiyo ambalodza lini. Lekani ndikupatseni kakata. Ndakavaudza ndikati aa murume uyu haaroyi asi ndoda kungokubatisai hakata dzangu. Akulodzi wambo. Akutoroyiwawo uyu murume uyu. Ndapatisa nkakata zidabwera pana Ndakavabatisa mukadzi. hakata dzikadonhera pane mukadzi. Ndikalewa na imwe nyamalani napotokula zvisinji. Ndikati chinyararai musataure zvakawanda. Ndanyamala. Vakanyarara Lero zveshuwa. mankhwala yafikisa pamwe chiro. Izvezvi mishonga yeye yamusvitsa panzvimbo yake muridzi zvadzoka kumuridzi. Ah, alibe kulata munthu. Ava havana kunanga munhu ava. Ine nyabezi ndilibe kulata munthu. Inini n'anga ini pachezvangu handina kunanga munhu. Mashi nkakata zidamphata. Asi hakata dzakamubata wega ari wega. Ndatandiza pachikuru. Ndakavabatsira pachikuru. Ndanyamalambo pachikuru. Zvinoperawo pachikuru zvinonyarara pachikuru. Okay. Ah. Handiti. Saka regai ndimbonzwa kune vakomana ava. Saka imimi kuna amai venyuwo muchaitawo sei? Sekuru even vasati vaenda kuno kunopedzisa basa asi makambofamba mukazvinzwawo kuti ndo zviripo. Izvino sekuru vakuti rega zvinopedza basa kuti mugare mutange upenyu hunyowani. Imimi munozvigamuchira sei ende upenyu hwenyu naamai pamberi apo huchange hwakamira sei sekuru vasati vaenda kunopedzisa basa? Haa, tinoona upenyu ukama hunogona kudzokera pakanaka nekuti ivo vanenge vacheneswawo. Kana vakavamba zvinhu vachiti zvaka zvakanaka pamberi apo zotadza kubuda mukati mazviri vaakuvhiringa mhuri yavo. Vakazoona kuti aiwa ndandichivhiringa mhuri vanogona kudzokera kune mhuri yavo. Saka tinoona ukama unogona kuita zvakanaka nekuti apa vanga vatisiya vakuwirirana nevanhu vekunze vanova ndivo vaizovhiringidza chi vachibatsirana kuvhiringidza mhuri yavo. Okay. Eka nekuti hatidi kuzonzwa senge zvatiri kunzwa zvekutrojan zvemwana akacheka cheka amai vako. Sekuru vabva ikoko vapedza basa tozonzwa aa kwamakabva kwekuyo mwana akasara achiponda amai. Ndosaka tiri kubvunza kuti tinzwe zvinobva pasi pemwoyo yenyu. Handiti kuti sekuru kana muine chigumbu kana muine chii kana pane zvamunenge muchida kukumbira kuna sekuru, sekuru vari panapa. Vana vaka matambudziko matambudziko akapera vana vakapora. Tinovaregerera. Handiti. Zvati matambudziko aya tanga kuti topesana. Tanga tisatowirirana nawo. Handiti. Zvatada kunzwa nekuti zvekuti sekuru vapedza basa tozofambira futi dzimwe. Hapana zvatinenge taita tese. Nekuti musha ukacheneswa iwe wakacheneswawo wa munhu wakanaka. Tinovaregerera. Handiti. Aiwa tinotenda. Imwe batsirana. Imwe vasikana ava ndiva varoora handiti? Varoora. Alright. Ndamuna mumwe sene. Varume venyu mese muri ava. Pamukayamba kubwera uyu akabwera. Pamukatanga kuuya uya aiuya here? Anga asipo ka? Uyu kuyamba kubwera. Uyu kutanga kuuya. Uyu mamuna chindani. Murume wacho ndo awo. Ndini. Ndinga zako. Ndiwe madzimai enyu. Alright. Ule wakugwa ule. Ukudonha uye. Ukudonha uye ari kumba uko. Bai wache. Baba wacho. Baba wacho variko. Ari kumwe kuna mtenda. Ari kumwe murwere. Vari vari mumwe chete. Vatori pamwe chete zve. Iwe msikana. Iwe musikana iwe. Zvandalewa tsiku yekuyamba nakalero pana zvekuponyana pamwepo. Zvandakataura zuva rokutanga nanhasi pane zviri kupesana here? Hapana. Tase kamera. Mafano manangu andalewa njaya. Mashoko mamwe andikataura ndeaya. Wanawa ne mankhwala tsiku endakupasanika mara. Zuva randikataura nderekuti mushonga yandapa vana uyu kana uchinge wapera. Bwera basi, bwera basi. Uyai kuno, uyai chete, uyai kuno. Ndiko kuya zvimwezvo. Handina kutaura izvozvo here? Makataura. Tangurani tikaimira riwa ratikada ikarire. Nokuti ndanga ndakamirira riwa randanga ndakagadzira rere. Aiwa takazviona. Apa rapata. Apa rabata zvino manje. Rega tikonzekere. Rega tigadzirire tiende ikoko. Ne ana nguva tinza thandiza tabwera kuno kutachoka. Vamwe vese vari panapa tichazovabatsira tombodzoka ikoko. Tome tikachite sokoro kumweko. Rega timbonoona titange tambonoona. Timhanye kuna mfiti. Timhanye kune muroyi wacho. Tikaonesana nefiti na Nyangatayani mukuru manje. Ndoda kuti tinoonesana kuti muroyi nasekuru Nyangatayani ndiani mukuru ipapo. Izvi zvakaratidza kuti mishonga yasekuru, sekuru vanobatsira zvishuwa. Sekuru vanobatsira kuti muteyo wavo wabata. Tanga tisingafungiri. Chabo. Iwe muzukuru Tingakwanise tithamange Tingakwanisire Kabisa here chiremba. kuti tibatsire ava, tiperekedzewo? Eh, hapana chakaipa sekuru. Tinosumuka, eh. Taitokumbira kuti mbonoona. Sidzukane. Andile. Ine ndipachere thamange ndikagwere kumweko. Sekuru vamboenda, ini tonotangira ikoko. Tinotenda. Zvakanaka.